anga. Inyama yogocha yo. Ndasiyana tenga maveji pajeni. Ndasiyana tenga maveji pajeni. Bati mukutenga kuti kwanzizvoni vanhu vangu vachidya maveji. Mukutenga pepa bag yenyama yekuti mutorera matumbu paya paya wakamadya iso kaenda nogumba. Tarisaika muone kwese. Nyama yakawanda pa eyesight. Azviiteka kuti mugoche nyama yakawanda daso patiri pangu pachitengwa maveji. Ndasiyana 20 bhodhi yemaveji. Saka unofunga kudii? Pepa bag yese. Wakati wanga watichi? Aenda kuende. Abaya. Nyama yacho ndakutoenda nayo pajena hapana pandingambotizvo ndikuite basa kugocha nyama. Gochera ichi pamana. Vanakirwa nenyama. Aiwa ndakuenda pajena. Matumbu acho anoona kukwatiswa kumba.